changu chedu. Kakuwayo mukuna mata tino komorewa ora pawa kaneta shakana kakuwayo guwaye kuna mata tenzi o. Si kunza wana bachi chema jeseti noji isa pamakuma ake ora pawa akaneta shakana kakuwa. Toda kutenda Mwari nenyasha dzake tanga tiri mumazuva gumi ekunamata ndichitenda Mwari nenyasha dzaadotitira kuti akatitendera kuti tisangane panguva yemunyengetero nguva dziri dzose panopera programi ngaisapera mukati memoyo wako ngaisapera mukati memori yako ngaisapera mukati mesangano rako. Asi ngairambe ichiraramika nguva dziri dzose. Tirambe tiri vanhu vemunyengetero. Tirambe tiri vanhu vanoverenga shoko raMwari. Tirambe tiri vanhu vari pazvokwadi yaMwari. Mukati mezuva ranhasi musoronya uri kutiwo augo ndichaenda ndichaenda. Isaiah chapter 6 verse ya 8 inotiyo ndakanzwa inzwi raShe richiti
ndingatumaniko ndiani ungatiendera ipapo ndakati ndiripano ini nditumei. Isaya akararama panguva Israeli yakanga iri mukati mechitema. Isaya akararama panguva Israeli yakanga yoda kuenda kuutapwa kuBabiloni. Isaya akararama panguva iyo vanhu vakanga vasingadi zvekunamata. Isaya akararama panguva iyo vanhu vakanga vasisina aritari mukati medzimba dzavo. Akararama panguva iyo Isaya vanhu vakanga vasisina aritari mukati meupenyu hwavo. Akararama panguva iyo Israeli yakanga yapinda mukati mechitema ichirarama mukati mekunamata zvifananidzo. Ichirarama munguva yekuenda kun'anga nevaprofita venhema. Ndonguva yakararama Isaya. Isaya kunyange akararama mukati menguva idzodzo. Mwari anodana Isaya panguva yakanga isingatarisirwi. Mwari anozviratidza kuna Isaya panguva yakadana Mwari Isaya. Ndonguva yakanga yafa Uzia. Uzia afa, Mwari anozviratidza kuna Isaya. Erenga tikaverenga tose kuna Isaya chapter 6 verse 1. Inotiyo pagore rokufa kwamambo Uzia ndakaona Ishe agere pachigaro choushe chirefu chakakwirira mipendero yenguva dzake ichizadza temberi. Isaya ari mukati menyika yakanga iri muchitema. Jehovha akanga akagara mukati metemberi pachigaro chake. Panguva Isaya naIsraeri vaichema kuti Uzia afa, Mwari akanga akagara pakati petemberi yake. Panguva aritari mudzimba yakanga isisimo, vanhu vasingadi kunamata, Isaya akaona Mwari akagara pachigaro chake. Regai ndikudzei vanhu vaMwari, mukati menyika ine inflation yadzika, mukati menyika ine inflation yakwira, mukati menyika economy isina kumira zvakanaka, vanhu vachirwarirwa, vana vachinetsa, mabasa asiko, Mwari akagara pachigaro chake. Ari kutsvaka vana mai, ari kutsvaka vana baba, ari kutsvaka vakomana, ari kutsvaka vasikana, ari kutsvaka vana, achibvunza mubvunzo unoti ndiani wandikatume kuti aende kunoparidza kuvanhu vari mukati mechivi, kuvanhu vari kuchema, kuvanhu vane nzara, kuvanhu vasina tariro kuti avape tariro, kuvanhu vapererwa nemazano kuti avape mazano. Ari kubvunza Mwari sekamubvunziro kaakaita Isaya, ndiani wandingatume, ndiani wandingatume? Mhinduro inoti ndiri pano tenzi nditumei. Mai, baba, mukomana, musikana, Mwari ari kubvunza ndiani wandingatume kuti adzosere aritari yekunamata, ndiani wandingatume kuti aende pana neighbor, ndiani wandingatume kuti aende kuma workmates, ndiani wandingatume kuti aende kusangano, adzose vanhu papfungwe kunamata? Mhinduro yatinofanira kuita ndeyekuti ndiri pano tenzi nditumei. Sei tichifanira kuenda? Nguva tichina, nekuti nguva yaenda. Nguva tichina, nekuti hwamanda yapedyo nekurira. Nguva tichina, nekuti muchinda werugare ava kuda kudzoka kuzopa rugare. Muchinda werugare avada kudzoka kuti aunze runyararo munyika isina runyararo. Muchinda werugare akuda kudzoka kuzopa upenyu usingaperi. Akuda kudzoka kuzopa tariro munyika isina tariro. Ari kubvunza ndiani wandingatuma? Mhinduro yatinofanira kuita ndeyekuti ndiri pano tenzi nditumei. I will go in season and out of season. Takadzidza mukati memazuva gumi tikawana nguva yekunamata. Dingindira ratanga tinaro ranga richiburitsa pfungwa dzimwedzo inongova pfungwa yekudzoka kuaritari. Pfungwa yekudzoka kuaritari. Nguva dzatiri madziri dziri kutsvaka anoenda. Our mission and our mantra is
Mission is my priority. I will go forward in mission. Aripera noti ini mwari ndoda kuyenda. Ne upenyu wangu. Ndoda kuyenda. Ndi zose aritari. Mukatime naraunda. Ndi zose aritari. Mukatime upenyu unevanu wa sinatariro. Kanari pakadaro. Gasu mzeru wakoro haki. Apotino na mata. Mwari baba wari kumisoro kudenga. Tura kukutendai. Mazua guma ya makama isa parutivi sesangano. Kutitive tino na mata. Marisecha haka itwa. Anoratiza kutuwa shinji wedu. We are too busy for nothing. Mina matu aticha iti mkatime zimba. Taneta. Tichita mabinda uko eupe nyu. Tichingwava ngwava. Tichikangana kutikuna mwari kudenga. Anofana kuna matu. Makati zizi samu katitsiura. Ezino tawea kutitinoda kuyenda mwari. Kamudandoka makata Isaiah. Duka mudani roka murukutidana unasi. Nyika ine chitema. Nyika iri kuunguza. Imi mwari pindirayo. Tiende ne kurevesa. Tiende ne kuda kwa kuti makati dana. Rambaye omuri pakati pedu panguwa zatiri madziri. Murambe muri mwari wedu mukati megorera 2023 zvichende ramberi. Mutire gerere kutadza kwedu. Tive wafambi ve shoko nguwa ziri zose. Tonzi wisiza chuni ichi. Kuti mission is our priority. Forward in mission. And I will go mantra. Is the only purpose and our sole purpose of existence. Tive tinoenda nekurevesa. Tonamata kubudikiza na Kristu Jesu. Amen. Mwarati tine zvakanaka. Atichengete. Tisangane pane imwe nguva yekunamata. Tiri pa Bluffhill channel zvakare. Amen.